Kamushana kaka. Problem. Because you are very light and but kumbo wako tumbosumuka 2 minutes kumbo rangu rakunzwa chiveve saka ndakumbori-kwasanidza. Ati gumbo rangu kunzwa chiveve saka unogara zvako ndambori-kwasanidza 2 minutes wogara zvako. Alright. Wakunzwa chiveve. Nekuti ndagara. Wabva wanzwa chiveve ngoni. Nekuti ndagarira gumbo rako. Ndatonzouka ndakutokuremera zvekuti unondiudza kuti anzi wakunzwa chiveve. Andombotori nzou ndati. Saka uri kutiiko kana uchiti azvoni kunzwa chiveve? Ndangoti gumbo rangu tane 4 hours takagara panapa gumbo riri kungondirwadza. Baby, you are light as a feather. Uri chemberere unoti anzi gumbo rako kurwadza nekuti ndagara pachigumbo chako ichochi asi une tumwe tuvanhu tumasilenda tunogara pauyu pachigumbo chako ichochi ichi. Asi izvo zvandambotaura ini ini ndangokumbira wani kuti unogara zvako. Nai Joyce chete ndozvandangokumbira kuti umbosumuka unogara zvako ndozvandataura wani. Aiwa ka iwe haucomplain kuti ndagara. Ndanyanya kukura zvakaita sezvoti unosvika pakunzwa chiveve. Cramp chaiyo. Kundiudza kuti aienda ndakunzwa chiveve. Chiveve chekuita sei? Iwe wakambowanda why here kuti sei varume vakasvika 50 years vanenge vachifamba netumudonzvo asi vakadzi havafambi netumudonzvo. Kugarirwa pamakumbo ikoko. Ngoni une 50 years. Une 50 years here iwe? Handina 50 years but pandosvika 50 handidi kufamba nekamudonzvo kanondaigarirwa pamakumbo. Ndozoregedza kugarira kana wane 50 years but for now isa chigumbo chako apo ndichigarire. Aiwa aiwa aiwa. Iwe chigara apa apa ndigarire pamakumbo ako iwe. Unoda urwadziwe. Chisiyana neni ngoni. Dzoka panapa. Handiti ndowatanga nyaya iyi ipapa apa. Ngaipere nyaya yacho ngatinetsa nesvika nhau yacho yapera. Nekuti every time you always find a way to turn to blame me. Kundipa blame yese inini. Ndatiradzirei kwepa ndangosumuka ndiswatanze gumbo rangu chete wakutongwara ngwara. Uri kuona kuti chii? Varume munoda kutraya kuda kumeka sense paargument yese yatinoita but ukaona kuti isu vakadzika tinongoda kutongowina chete da uri umwe watongosiyana neni ukunzwa watongoti sorry nyaya yapera otherwise uda kudhonza tutambo twakudhonza itu nyaya haiperi ngoni itongoita sorry zvipere. Ashy. Sorry baby. Chigara apa ndikugarire pamakumbo ako iwe. Yateni yako. Hansi ndina ndakagarira here pekutanga apa. Ingogara ti ndikugarire ngoni nyaya ipere iyi.